Mushunje apa liwe tangamire anonzi Mafuli Alfred na Mafuli baba wake wese anakwenda kunalizoka nyaka milipenyu nyaya ndekutitezera ndafuma yawo mumbe natumbudzi natumbe yes $500 yani mbodza hapo kutupa ne mali dada Takakasunza izwi ata Akusori changanye nyati. Akusori wadai. Mambo. Akusori mambo. Akusori wadai. Akusori Bwana pana mambo chini. mimi ndine mwana wangu huyu, mwana wangu. ananzani Anoitwa Joyce Mshuji. Joyce. Akanga alikushanda kubasa pastela. Akanga alikushanda. Sizaizi. Akanga alikushanda ali pastela. Ndikwanga basa. Alikushanda ikoko akatorwa nemwana wa Mafuli. Anonzi Alfred. Amutora mamuri mazvinaka wakazoti wakatorwa muna June 2023. Saka wagara naye wakazoita nhamo kumba, mwana webva auya kumba kunhamo, ndopakanotiswa natete vacho kuti angaende kamwe. Saka wazomubvunza nekutaura naye pasi, akataura nyaya yake. Agara ipapa vanzi chibva pano ubva wananga kupi uzosaonekera nababa. Indasara ndorudzwaona natete kuti ndozvadi zvataona pamwana. Saka mashure maizvozvo akadzokera kubasa kwake uko kwakanga kangarohwa wacho ikoko atagara hedu. Then muna November mwana uyu akazodzoka kumba. Adzoka kumba akasvika akati baba ndauya. Wauya? Kwanzi zvakadii? Zvikanzi kwandandiri kundarohwa uko vanditi dzokera kumba kwenyu tozoka tokutora. Nezvauri here izvi? Zvikanzi hawadi kukuperekedza kuti izive kuti nyaya yenyu iri kufamba zvakanaka. Pachiwanhu chedu toti unotumwa tete kana mumwe munhu anouya kukuperekedza wekutura kwatiri nenzira yakanaka. Zvikanzi ndozvaitika. Ngatigare, handingakuti tichibva pano dai. Patagara ndikutsvaga mari kudaro mandawana mari muna December. Pandati right taugadzira rwedo rwenda kwaungauri vanhu vakawana kuya kuteya uona mazuva ako anenge akuswededzana angaende 7 months ipapo. Ina handikwanisi kuzoti ndimire nyaya dzako. Kwabva ndatora next door wangu anditotiwo mwana shamwa ndiperekedzowo ndine nyaya yemwana uyu tidai kubva taenda kushanda naye. Tasvika kushanda iwe takamuti iwewe fonera murume wako wanga wachigara naye tione kuti muri kufoirira naye kana kuti hamusi kuwirirana. Saka akamufonera tiri muno Masaka. Kwamutamufonera afonerwa kudaro avanti yaundigashire pa 10 of yepashanga. Zvichokwadi murume wacho akauya ibva tamuti iwe chitungamiri isi totera mashure. Saka vaenda pamberi isi vatatera mashure vatasvika vakagara vese vakagara vari kutaura nyaya dzavo. Right. Tasvika mukomana wandandinaye weakness yangu andisina kuuya naye ari kurwara. Aibva atati wesvika unzwe nyaya yekuti yakamira sei. Asvika ipapo pangu wakagara akabvunza zvakamira sei panapa. Akati zvichokwadi uyu ishamwari yangu asi pane zvikunetsa kubva kwakwe. Chii? Zvikanzi vabereki vangu havasikuda mudzimai wangu. Mudzimai wangu ndiwe chipiri. Mokutanga ndozvakaita futi ari pamwiri pane 7 months vakamudzinga. Saka uyu futi ndozvaari wamudzinga futi. Saka kunditi nini ukaramba kugara nemukadzi wako yeyu unofanira kuti ubve pano. Saka todii? Zvikanzi nyaya iyi handichagoni kuitsatsautsa ndega endi muna tete wangu. Pataenda kuna tete waya yakatitungamira kwa tete wake. Takasvika kwa tete wake mukwasha wake. Zvasvitsoka mbapa tisauyawo tete tine nyaya mwana chokwadi mwana tikuziva. Chii chiri kunetsa? Zvikanzi kwaberekera murume. Zvikati natete niwe mukwasha wacho hatigoni kuti taure nyaya iyi tiri tega takukumbirawo sabhuku mangwana tinorwiswa.
munonzi makapinda mushamo wangu musina kuziisa tatikumbira sabugari auye kana titoenda ikoko tunotaura nyaya idzi pamwe chete vatawa vati aiwa ndikaiti mutume mukomana yeye adi anodaidza sabhuku kwabva aenda kudaidza sabhuku adaidza sabhuku aya wakudzoka amene pakanzvingira sabhuku anoitwa sabhuku anoitwa mukamba right ini adaro sabhuku azosvika ega akati akomana ndikutenda mamanja hatudi vatagara nguva yekuenda takudzokera totaura nyaya vatataura nyaya yedu zvakapera sei sabhuku tikati warumika inani muri kutenderedza nyaya vanhu havanonetsa havanzwisisike pavari pavo chaipo chaipo hapanzwisisike saka tapedza izvozvo tikatoita sei tira kuti zive pakamira chi nyaya tikati ende yekupi kumba kwavo kuti asimudzana nasabhuku neanatete wacho nemukwasha wavo vataenda kumba kwavo tasvika kumba kwavo kuya obva wataurirwa nyaya nasabhuku kuti tine vanhu vatauya navo vakamira sososososo vakati aisati uiko saka wodii wodzokerawo here hamene zvakanyengetedzana vari wega watibva wazouya takatataura nyaya otaura nyaya yake iwo uzopindura akanga achipindura ndimai nambuya nababa wacho uye haana kuzosvika kumurume wacho asi anga aripo ari mumagwera akawanda avataura nyaya yacho haina kubuda zvakanaka taona kuti vari kupenga havasi vari kuzwenyaya tikati apa musoro iyi tiri kuona kuti nyaya muri kutaura iri kureba asi muridzi wenyaya havo isi tira kuziva kuti hamuchade here mwana wedu kuti muri zvakamira sei pamuri ndo patinoda kuziva tikanzi mwana hazvii ngagare pano ngadzokera ndimai wacho baba muri kutiwo kudii kutorwa namai vachibvunzwa nasabhuku tikanzi pana hapana nzvimbo vatatongora kuti saka vabereki ndo vane nyaya sekunzwa kwatadii kwataita mwana wavo todii tikanzi bheta mutakurana nemwana wenyu kati izvo ndo zvatisingagoni izvo hatigoni imimi kana musingadi mwana wedu moita nzira dzechivanhu dzinoitwa dzekuramba mwana wani vedu isina hasi hatiti mwana wedu akaramba nekuti hatina chataona chabva kwamuri chekuti makaramba mwana wedu saka isi takusiya mwana wedu pano pamusha paakarohwa kana paine chazonetsa tozoona pamberi kwabva tadzoka mushure mesvondo ndakauya muno mutauni ndinotendera kuti ndabva ndasangana naye pabhola koiwo rwende zvikanzi ndikudzoka ndikuya kumba zvaita sei zvikanzi ndadzingwa futi tete waudze zvikanzi kosabho zvikanzi hanzi yako waudza zvikati aiwa ipapo ngokanganisa waifanira kuudza sabho ndadini ndadzingwa nekuti iwo nyaya yako iri mumaoko masabho hazviiti vanamba $5 ndikati odzokera ndakufonera sabho ndatudzosa mwana wangu adzoswa dzingwa pamafuri ndamudzosa kwamuri imi sabho handichani kuti anogara mushamamaeva tiri kuuya ikoko ngeni vatatanga mazuva mairi matatu vatateerera ikoko vatasvika uno kwasabho kuti auya nyaya imwe ndakataura pafoni yandati tizadzise tapedza izvozvo zvikanzi saka todii ngati hameno kuti moita dare here kuti moita tiite nhaurirano asi handifungi tine nharano dzatichaita pamberi pedza takamboita dziya zvikanzi aiwa pedza kuzadzisa ndokunopedza nyaya handiko vatatorana vanodaridza makokota ake vanotongana venyaya dzake vataenda ikoko zvikanzi pamwe pamba zvapapinda tikati asabhuku haisi nyaya isu togona kutsvaga nzvimbo ino ndeyei kana kunge padombo kana pamuti todi tinogara ipapo kana waregera kuuya isi todzokera kwabva tagara varongotendera wachibva wazondaidzwa natete vacho kakaiwa imutaure nyaya ipei mwana wacho anga apo manje abva abvunzwa shamwari nyaya iri pano ndeyapa uri kuti kudii nenyaya yemudzimai uyu tikanzi inini ndazofunga manje kuti handichadi mudzimai zvakanaka saka kana usingadi mudzimai tinoziva sei kuti iwa uchadi mudzimai tikanzi ndiri kumba kupu tikanzi itatoni ndobva asimuka bvaenda kumba kwavo kwabva naye nedhora rake kwabva asvika zvikati chiitaita vanoda kuita iweyo tizive kuti waramba chiidzimai kwabva atambidza mwana uyu chidhora zvikanzi dare mazvionawo vangotoma zvandaitiwa sabhuku izvi vangoshumashuma nababa nezvandaitiwa izvo akati hazvidi tazviona saka tochidii hanzi apa munogona kutaura zvamunoda
Ati hapana chakaipa tipewo nguwa. Right. Isusu mtemo wedu tinodai. Vatavira vakatsamba takutaura. Tikatisika na mwana wedu ngokuramba mwana kunotonzi butiro. Ratinoita kwedu kunyazuru. Saka tinoda mombe 3 nembudzi 3 nemari yedu yegumbo. Vati munopenga makazoona kupi izvozvo. Kuna zvakadaro. Mai vacho vati ini ndakarohwa musha munoda kuzadza musha. Potanga kubviswa mombe inoenda kumusha kwemwana uyu. Ini kwangu kusina kana yakambobviswa. Hakuna zvakadaro. Uya vati ashamwari nyaya yako iyi. Akati kana wachitoda izvozvo ndotomboenda kumakomba 2 weeks osara wakagara pana ndozodzoka nemari ndozovapa. Mwana wangu aibata apa musoro idare tingange tirikutandaudza kuti watondo isusu taakuti tatukwa pano chitipaiwo tsamba yekuenda kwashi nyaya yedu yende kwashi. Saka ishewe sambokati zvichokwadi nyaya inani ndichagondaitadzawo pakatanyorwa tsamba makurukota kamwe wacho aibva wasaina waini vamwe wacho aibva waramba kusaina. Tikati haisapimiri izvozvo tirikutodii tirikutoenda kunyange zuva ranyura zvari kudai tirikutokuenda kwamba tafamba netsoka tapfuura kwastera tingobvunza tichienda kune Chironga. Tasvika ipo tamona sabhuku kune Chironga Kapondoro. Akati takamutambatambatsana akati nyaya yenyu warumika ndichazitoita sei Fredrick nematari chachiri chitatu. Saka ndoita sei foni yangu haina mari ndikati wangoda kudini zvikanzi ndinoda kuti ndifonere ishe. Foni iyi ita zvada kudini zvoda kuita abva afonera ishe waya neChironga. Zvikanzi ichoita kuti munhu asungwa auye kudare Friday. Zvino kunoendani changamire kwako kunaya mazuva acho kunoendani zuva ranyura chiti. Zvikanzi itoonai zvokuti muite itomanidzirai zvokuti muite endai munonyorwa tsamba kwamupurisa waumudi muona kuti tsamba iyo matumani aende. Zvikanzi hapana anoenda pakuzuva radoka. Zvikanzi kana mashaya ndokutsvagira anodi anoenda. Ipaiwa ndiyo foni vatapuwa foni. Zvikanzi warume ndatikukumbira kuti ndikutumeiwo kuti nyaya yenyu ikasike ndanzwa kuti munobva kure modzokera kwani pasabhuku Mukamba munomupa tsamba iyi arari aisvitsa kunani kune vanhu kwabva apedza izvozvo vatata hapana chakaipa ada kubatsirwa ndisu vatapuwa tsamba iya kwekwekwekwendi vatapuwa vataenda naye vatanopa sabhuku vawapa vaurawaziya nyaya yavo isikati ticharari muno takudi takutsvaga kukurara vatanorara hedu papamwe takanorara tabva ipapo mangwana acho kanooneka sabhuku tikashamwari takudi takutungamira kudare tanzi kudare Friday. Tikati amadi mara chikagara amadi maswera takuzoenda pamwe chete tikati isi muno muzimba isiyeni takudiso takuenda kwatagashira vatabuda vakaenda. Friday chisvika dare varatanga nyaya ibva yatongwa ishe waibva wapasa judgment yekuti munofanira kubvisa mombe nembudzi 2. Tikati ganzi right ndizvo zvoshaitira ndikuona kuti pasa judgment apedza izvozvo tikazove chichemwere wakati aisa hatina tikanzi ko imwe chemwe tikati tikuona kuti mutongo wedu nematitsonza matituo tikanzi idare rangu haribvumirwe izipi izvozvo kati hatina zvatichatonga kupikisa tinotenda nezvamadini nezvamatiitira. Wanzi kupera kwaJanuary munofanira kuti munze zvinhu izvozvo pano padare wakati zvakanaka kwabva tapadare varapei wakanzi mombe imwe chete nembudzi 2 kana kuti 360 kana iri mari. Saka takazogara kubva musi wacho iwoyo wanga uri musi wa19 takagara kusvika musi kupera kwaJanuary. Kupera kwaJanuary vatazofona kuna sabhuku Kapondoro mazuva akazodiko vanhu vedu vakwasha vedu aya zvikanzi havana vakauya nezuro before date redare raungwanzi vatsoke kupera kwemwedzi asi wakakumbira chikumbiro chekuti takundikana tisewe pamusi wa 5 February. Zvakanaka vatagara musi wa 6 vandafona inini nasabhuku ya futi makazodii zvikanzi wakwasha ine havana kuuya. Saka toita sei zvikanzi nyaya yacho ndakunoti Friday yatiri kubata iyi tiine matare toisa kunani kuna Ishe tozotwa ndoti kudii. Alright. Friday yasvika ndakabva ndafona futi wari padare kudaro
Sabhuku madi ndezvonzi kudini yangu zvikanzi hapana chataurika asi chimbotimira iri mishana todi tapedza dani tozokufonerai. Havana kufona zuva rakateerera, havana kufona vandazotofona ini zuva rakateerera racho zvikanzi waronga mapurisa anoenda emessenger of court kunera kunotora pfuma yenyu kudamba kwavo. Saka muchazonzwa nesu. Kubva ipapo hapana chakafamba. Ishe ndaizova zvisvika pakufonera ishe vacho pachezvangu changamiri nyaya yangu yapapi zvikanzi vanhu vacho havasi kuonekwa. Vandafonera Sabhuku woku kushaka. Sabhuku vanhu vangu vari kunzwa kushaikwa wakadii, wakabuda here, wakaita sei? Zvikanzi vanhu varipo. Ko ishe vangu vari kunditi vanhu havasi kuonekwa. Zvikanzi hapana chati kuziva asi hapa vanhu varipi varipo. Vandakufonera futi ishe muri kuti vanhu avapo vari kunzi varipo vanhu. Zvikanzi pamwe mapurisa anoti ari kundinyepera. Then musi wani pakaitwa institution day pashambo chikoro takaenda futi ikoko patasangana navo tateera isusu vataona Sabhuku vati tida kuvaudza kuti kumba kwane muzukuru wenyu uyo anga atori muchipatara kurudiwa mari. Kati handi ikoko tinotaura. Taenda ikoko tasvika vataona Sabhuku vatautana Sabhuku vakaedza mukwasha wavo vataurirwa nyaya zvikanzi regai ndivaudze vari pano. Apa vaudza zvikanzi vari kudeko kwatiri isi takatopedzana ishe. Vari kuti vakapedzana ishe. Alright, ngatisiye kadaro. Mutambo wapera vatatsvaga ishe uya apedza wavo unodya. Vatamuti changamiri totaurawo neni. Nyaya yedu yapapi. Zvikanzi vakomana vaibva paya havana kuzomboonekwa chichi. Ndikati changamiri apa tichatenderedzana. Ndakutaura chokwadi kwamuri. Kana iri mhosva ingaiwe kwandiri. Vanhu vamuri kuti havasi kuonekwa. Izvezvi ndanzwa information vari kutoketa foni. Izvezvi kana muchida hende inini tinogutsa meso edu. Toziva kuti vari kunyepa ndimi here kuti ndiwa mapurisa. Zvikanzi aiwa tidaro. Ndikati kana zvakadaro yakanaka. Izvezvi ndakukumbira kwamuri kuti muchipotsambe kuenda padare pamberi. Zvikanzi mamanyire kudaro. Tikati aiwa ndozvataona taona kuti dare renyu ringadi radhihererwa nevanhu vamunogara navo nekuti tinobva kure saka hatina basa. Zvikanzi aiwa tipo 1 week tiri. Tikati aiwa ini musare muchiita izvozvo asi chatakukumbira kwamuri tikuda tsamba yekuenda kumberi. Takuti dare rangu reino kwamama tinonotongwa sei. Zvikanzi alright ndichaita kuti ndaenda kudare ndinoti sekretary mupurisa anyore tsamba then mozopuwa tsamba yekuenda mberi. Right, tabva ipapo tatobuda hedu vatamira hedu kunze kwegedhi pakauya mumwe mudare waSabhuku womusha. Zvikanzi manzi kudiko naishe ndaona makamira naisha. Tikati tikutsikwa hatikuziva kuti chichikutora nzvimbo. Zvikanzi varume regai ndikutaurire mungadaro munogona kupedza nguva kusvika mheni madii kuenda kwamambo makore. Pamwe tadarikirawo mutemo kuti titeedza mutemo. Zvikanzi apa hapana chinobuda baba. Ngatimbodi timboronda tione. Right, vatauya tadzokera kumba takawafonera futi ishe vaya makazodii. Zvikanzi zviri kunzi mukwasha nyari kutorwara chichichi. Changamiri inga kana parufu wani pfuma inorehwa wani. Zvikanzi ipapo hamene kuti pari kufamba sei chaumo kuti ndadi ndadzokera ikoko ndozonyatsogatsa nyaya ko nyaya yetsamba. Zvikanzi pandiri kuenda ndovandagadzisa tsamba yanyaya yetsamba yenyu. Waenda kudare kuya kwaya mande patakufonera yapo here tsamba. Zvikanzi tsamba totonyora muringa hatiboninyora tsamba musika. Taiti mwawe munyu unonyorwa tsamba nemapurisa enyu moya naye marisapi ndauyawo marisapi ndodi ndotora tsamba. Zvikanzi ndichaona ndoita sei zichokwadi nyaya yakataurwa nemurume wene nyika yechokwadi. Ndakuendisawo nyaya yangu kwamambo wangu ndobva ndauyawo panapa vandabvunzawo nyaya yangu ndiri nyaya yangu yakadeka hamino ndoitawo sei nayo. Zvikanzi aiwa nyaya iri panapa munomhan'ara nyaya yamhan'ara kwamunhu unoziviswa ouya wodi wotongwa. Obva ndazosiya ndazoti alright ndinoda mari regai ndotsvaga mari. Obva ndaenda kumusha ndandotsvaga mari ndakutogarawo nemhuri pamba maista nemhuri dzese dziripo. Ndonyaya iripo. Zvikanzi mari iyi unodi unomhan'ara nyaya. Ndobva ndaudza nyaya yangu nhasi.
Nina ndati mombe natu. Mombe natu. Ni ma expenses angu emari. Ndakanga ndishandisa ita up and down. Imari. Ita nembudzi natu. Nemari ita 500. Ndinga mama expenses ndakaita ku hospital ndakabhadhara mari kuti mwana uya kuti kuchipatara. Then preparation 500 yo mune account sei. Nebanzora security 500. Ndikuita kuti pane macoverage angu transport emacost andaenda uko handina chandakapihwa ikoko ndichifambira nyaya yangu Mari iyo ndakati 120 nechi then $100 ndakabhadhara kuchipatara nekuti mwana uya kutsika kuchipatara iyo endi pamacost edariba kuchipatara anoenda kumaintenance anditi kunondotaurwa naye mwana 120 macost edare makabvisa mari uku kuno ndakabvisa $60 which is tanda kutaiti 60 plus 20 yoita 80 and ilese yasvika 200. Right. Iyo harakuya kare munoti chii mombe nhatu mbudzi nhatu ne200 yemacost munoti kusauya uyu anomera mabara muchiisa neyekuti wakomana wazoteera makosi ekundotera nyaya iyoyo unoisa mombe 1 kuti azinezana mombe 4 orit hako saka mozoona wakomana changamire ripoti rinofanira kuenda kuti azive uchizive mari default avakambobhadhara pekutanga 60 saka makosi enyamu 260 anototsvaga 60 ekuendesa default kuti asati andotorerwa zvinhu kuti zvawasina kuya nyaya yako ikati yakatongwa saka tatoisa pamakosi saka 60 inofamba nemi kuti aizoende default but atoisa pamakosti ei makosti enyaya 260 akati pa 200. Alright. Motaura namabharani mochiwa advisor namabharani. Next.